Warungwa nasvika panapa pabata mutu mukati saka vari kuti zvanga zviri mafuraya zvokuti vachindi nawo ndo vanga kuisa kuti mutuda nepadhiwa apa saka vanhu vanga vakutotiza vachivhara manyumba ava saka muto chaiwo kuti pane chatsva hapana chandaona chatsva mamire zvakaita vanhu saka vefire brigade vanga zvinoita basa ravo vachiitira mvura nepadenga apo nemukatumu saka hope mamire zvaita vatosvika moto wacho wadzima manje vakurumidza kusvika here wefire brigade mataurira kuti vakomana kuti havakunza kusvika hati vatora nguva yakaenda